makanzwa muchiti hama dzenyu kana kuti vari mudhuze nemi vanoti unofanira kunge uri kurehab. Chikonzero? Nekuti nhau dzatiri kutaura idzi dzinotoita kunge tiri kunyepa. Okay. Saka ukaramba wakatsimbirira ipapo kana idzo nhau dzekuti unenge uchiroteswa zvinhu kusaziva takunyatsa kupatsanura ndo zviri kuita kuti handiti izvozvi titori pabasa. It's Saturday evening. We are working because we know what work needs to be done and we are behind time. So I suppose, families ndiri mwana mukomana mukuru vanenge vane ma-expectations, colonialism, the American dream, ndiri munhu akabva kuEurope. I've won so many awards, ndakapiwa scholarship yeColumbia University. Saka panyama zviri normal vanenge vachiweya zvinhu izvozvo shaya kuti nemamwe makwenzi epasi chigara tinofungaidza nawo atinoshandisa gwenzi remupanjere ndo nhau dzacho idzodzo dzari kuti tine tichisimbira zvatinenge tichiudzwawo kuti vanhu vanogona kurapika nemichero yesango kana natural medicines. Saka as an ambassador for such a conversation, zvakare ndichifamba ndakabata mbira nechichichi vanhu vachikona uchifamba netsoka vachiona vamwe vari mumarapta vanofunga kuti pamwe pane dzisiri kutora musha. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Another day, another informative and exciting program where on the same channel, this is Zim Newsbeat TV. Ndopa channel pamunoona nyaya dzakasiyana-siyana dzine chekuita nematare, dzine chekuita nechivanhu. Tinokupai nyaya dzinoitika kumasvikiro, tinokupai nyaya dzinoitika kumun'anga, tinokupai nyaya dzinotongwa kumatare edzimhosva nemadzimambo, mhosva dzinoitika munharaunda mavagere. Chivanhu ndechimwe chechitendero chinogona kugamuchirika kune vamwe, chinogona kurambwa nevamwe. Asi chikuru ndechekuti iwewe unozvionawo sei. Vamwe vanotaura vachiti aiwa chivanhu achifanira kunge chichitaurwa pama-TV, asi chitendero chakati ndo chinofanira kunge chichitaurwa pama-TV, asi isi tinoti aiwa kana nguva ichinge yakwana yekuti zvinhu zvichifamba, zvinhu zvichiitika, zvinongoitika panguva iyoyo. Masvondo apfuura kana kuti mazuva apfuura tanga tichikupai nyaya ine chekuita nenhoroondo yambuya nehanda nenhoroondo yambuya Charwe. Taita rombo rakanaka rekusangana naChiwa. Vakati aiwa inini ndine chidimbu chandinogona kupatsanurawo matare amuri kufamba nawo mazuva ano. Tikati aiwa regai tisvike ikoko tikurukure navo Chiwa. Chiwa makadi? Ndekuno Zimbabwe tinotenda vairasoko vapire vasvosve matsikira gomo remufaro ndo patiri munguva dzino Mount Pleasant. Anditika aiwa tinotenda. Vanhu vangada kuziva kuti munhu anonzi Chiwa hatisitosare kuzvarwa naro, asi ndiani, akazvarwa kupi, akakurira kupi? Chiwa wakaberekerwa muno muZimbabwe. Ndiri muzukuru wevaira Shava. Toisa maoko. Ndakaberekerwa kumakomo region 1 Manicaland muna 1987. Zita rangu rekubarwa Chiwa kutaura makatarisa pasi ndinonya tiri mukwasha naTezvara. Hongu muri Tezvara. Muri sekuru wangu, mai vangu Chera vakaberekwa naMutina. Saka vaira soko
muri mai vamai kuna kunyara mai vamai kunyara mbuya wako chiwa zvakanaka sekuvanenge kuti munhu watiri kutaura naye chiso icho mboti tinochiziva ndikuberekwa kumakomoyo zita randakapuwa zita rangu rekutanga nderekuethiopia nekuti baba vangu vanga vabva kutraining vakaita mukana wekuzivawo zveikoko vakadzoka vachindidudza zita iroro mwana womukomana wekutanga. Saka ndinonzi Hailu Chirauso Maliyanga netsiyanwa katsiyanwa kasari. Atiti saka kumakomoyo ndiko makadzidza zvakare. Ongu ndakaberekerwa kudanga mvura ndikakurira mudzasi me3 brigade barracks ndikadzidza pachancellor primary vabereki vangu vachishanda kuministry of health baba vanozoenda kuarmy vakaenda kuhealth ndo department ravanga vari saka mai vangu Shava vakaberekwawo nemhondoro yenyika. Sekuru wangu inini was my favorite person growing up. Vainzi Fashugadza. Yaive homwe yemhepo inonzi Achidoma. Vaibata kudare kune kwakapindira pioneer column kuchata uko kwakatanga kubviswa varungu kunonzi kuminda mirefu. Saka inini kwandakatokura tichiti kumusha ndiko ikoko nenhau yekuti vanga vatoiswawo nedare renyika nana Muzenda kuti vachibata kudare rambuya ranga riri kuchata. Kudivira na baba tabva kwenyu Tezvara kwakabva Pfuma ndiana Maliyanga. Washington Maliyanga, Morton Maliyanga ndo vana baba vangu ivavo. So I guess that's how I come into consciousness of these things, awareness. It's awareness, I don't think about them. Ndo pamwe ndichitaura ndakatarisa pasi because tirikungoreplayawo zvandakabatiswa. And ndokuzokura ndokubva ndokuenda kudiaspora. Zidera ka ma-sanctions 2001 brain drain futhi inoitika tiri kuita hedu matare, but it's more like a universal conversation anditi. So pane zvakawanda zvinoitika, but ndo mafambiro andakaita kuti ndigozobuda ndichizotsikiswa nyika dzinodarika 20 ndichiverenga nyika dzandakatsika, asi ini ndichitaura pamatare semwana mudiki kuti ndakatsikiswa ndichipuwa mvura nze changamire mwe mvura masvika tafara takuona todi ndo kind of life yandairarama kwandaienda kwacho semwana mudiki kudaro. Anenda kutaurirai futi kuti Chiwa ndo akabata futi rimwe dare remayouths zvichingoenderana nezvandarondedzera kuti. So Washington Maliyanga, if you do the research, you find kuti ndo anga vari kudare reChimurenga. Morton Maliyanga was the first secretary for youth. Saka ndiri kungorondeswawo matsimba yawo. Ndo zvaita kuti tisangane muzuva ranhasi. In short, I've always been representing Africa, always been representing Zimbabwe. Ndiri mwana wa comrade, ndiri mwana wana Mhofu. Saka sekuru vangu vakazotishanyira, ndataura kuti 2001 ndo ndakangopedza form 1. So after chancellor ndakaita gore ndiri kuboarding kwaTsambe St. Augustine's Mission. Ndo kuzo buda January 2001. Sekuru vangu vakazondishanyira Mhofu Shava.
after yange 2000 and ndofunga 2011 itori 10 years after 10 years ndo isusu taingoita mabasa andataura kuti vabereki vangu vanga vari muhealthcare so taiitawo mabasa ecare work yawo zvakadaro izvo saka sekuru vakasvika ndiri kubasa ini ndokuzovaona makuseni ndichivaona ndichiti ko sekuru mafamba sei chisekuru apa baba mai Andati yanga iri best friend yangu ndichikura noti ndowega sekuru wandandinawo kwababa vanga wasisiko kwaingova nambuya saka sekuru vakati muzukuru gara apa ndikutaurire kubva pandatsikira muchiguruguru chemhepo chiya paHarare apa maseko muya kusvika nditsike pamusuwo wenyu apa yanga ari ma-upstairs chinongedzera pasi anzi ndanga ndichingonzwa mbira idzi dziri kurira anga vaifamba nembira dzavo so ndofungawo ndane retrospect because that was 14 years ago ndokugashidzwawo kwandakaitwa naWIDS because from that point on kusvika nanhasi inini ma-family members vamwe vanenge vachitoti munhu yarufana kuenda kurehab my life switched from that point but my awareness, my consciousness ndo pandakatangawo ndo dare pandingati dare rakabata zvembira izvi vanhu vakawanda vakandoona izvozvi anototi gwenya mbira so ndakazosara ndichipedzisa basa 1 randakanzi nezwi izvi zvakabvirawo ndiri mudiki handakudza kuti zita rangu ndakapuwa rekuEthiopia so pese kubva patatiri vana vana kucreche chichi magroups titaurai mazita enyu chichichi uyotaura Blessing, Simon, Robert chichi ndoyandowatoti hailu munhu yabvunza kuti what ichi saka it was like a daily thing because I'm also one of those tingati chitoti I'm a right brain thinker or a genius. Vanakanda genius, you're a genius, he's a genius, but system inoti classifier. So it was a constant thing. Zvekuti ndo pandruta roti dare rakazozadziswa muna 2012 zvekuEthiopia zvema-youth ndiri ku-European delegation chichichi post visit yembira iyi zvinhu zvandandaratidzwa kudhara inini ndiri murasta wemashuwa kubva pazita ndakatopuwa zita raRastafari pakuberekwa you see so I didn't become Rasta through like midlife crisis or wangotori munamato kuti Mwari chizita ichi chakabvepi chinorevei ndiri mwana mudiki kusvika ndaudzwa saka ndakanzi uchazoendako tikuratidze basa rawakabhuirwa zita iri ndokuzoseta up the youth platform akati uchazoenda ndiani izwi Mwari doti so handizivi kuti tsauka amunatsoka ndazwa muchiti family yenyu inoti mufanira kunge uri kurehab nema-mental issues yes because kubva pakavhizita sekuru ikokoko ndo pandakatanga mhotsi dzangu dzekutanga ndoti idzi dzadzepiri dzekutanga ndo pandakanzi chiregera kugera bvudzi ndakungofambira idzo nhau dzenyika dare renyika but in the European context I was like an activist for African rights issues, for youth rights issues because handiti kuenda kwatakaita pakaitwa zidhera paya ma-sanctions our economy lost value so our parents had to sell whatever they had to try and save the ship from sinking so we went to Republic of Ireland so you went to the Republic of Ireland
as who planned the journey, who said we should go there? Izwi ndo rakati enda kuisland here. What happened pa? All right, ipapo zvakuitika munyika kandongo yazidhera. Saka you decided. Ini ndandiri form 1 ndiri mwana. Matter of fact, inini izwi pandakato discover nyaya yeplan yokuti takuda kuditswa. Ndakatonyoreswa tsamba kuvabereki vangu kuti inini ndaida ngoti mumbondiregera ndipedze form 6 ndozoteera. Makatobuda nema parents. My parents ndo vakatoenda vanga vari manesi kako healthcare vakatengesa mabusiness and went abroad. Zvakangoita vanhu kuenda ku-UK but we went to Ireland, Republic of Ireland. Right. Masvika ikoko makura makuziva paage yekuti no this is it. Izwi rakauya kwamuri richiti mukomana vantu murandarume ita chii? Ndodzokorora, the best way I can answer irondedzero yandapa nezita rangu rere kuti pazvakatotanga ipapo zvanga zvatotanga izwi harina muganhu because we're talking about consciousness. Zvandotaura kuti hazvisi zvinhu zvekufunga. It's like ndichiri kutanga unotombofunga kuti ndiwo uri kufunga zvinhu but ipapo unenge uchitopuhwa zvinhu. Zvakangoda kufanana nemunhu nyanzvi yemutambo kana bhora soccer or thing because inini ndakatodzoswawo ndaitamba bhora semi professionally. Ndo zvinhu zvinoita kuti vanhu vati pamwe akupenga ungabve kuchando uchisiya zvinhu zvese uchisiya vana uchisiya ma-opportunities. Ndakaofewa scholarship from the number 3 Ivy League University, Columbia University. But mhepo yakazotaura kuti kwete takupa rimwe gwara tanga tichingokuratidza uko wanga uchida kunzwai. Saka zvinhu zvisingatsananguriki kuvanhu, right? So then ndo paunotanga ufunga kuti munhu uyu and it's constant. Urikuona kuti hapana pekuti ndandiri kunze kwenyika saka dzimwe nguva kutongonzi enda apa ndo kunzwa nekuita ndo chipo changu ndakuziya mumatare. Zimbabwe ndane at this point ndiri munomu Maseke, mana Shumba, mana Mbare, mana Mhofu. Ragore rechitatu ndiri musango nenhau iyi. Saka izvozvo ndakuziya kusangana nedzimwe mhepo kuti zvinofamba sei, what's my purpose, but kunzwa nekuita. Saka hazvina. Ende tichitaura nezvemhepo, tichitaura nezveZimbabwe, we are talking about our kingdom here, and we are talking about eons of time. So isusu today in that out I'm more right brain, but we use more left brain thinking, logical. When I watch yangu indo watch yangu. Saka mhepo hadzishandi ne. So some of your questions are coming from this paradigm kuti but mhepo haipatsanuri. Ndogona kutonzi zvimwe zvaiitika ndaiende kwatakaenda isusu, maybe that's one reason, because inyaya yeruzivo, knowledge, the questions, truth seeking. Ku-Republic of Ireland tine one thing in common, and we're a revolutionary country. The Republic of Ireland is also a revolutionary country, Dogne Irish Republican Army. We were both colonized by the same nemhepo dzakafanana ndakutoona kwandakanochengetewa. Ndosaka takaendeswa ndo answer Ireland over England. Zvakare nekuti anyamita wandataura wewe ndaigara nevanhu vekumvura, tatitori muIreland like kumvura. But zvimwe zvaitika mhepo ndaitumwa kumabhuku. MaZimbabweans anitataura tiri magenius chichi. But ndinodaidzwa nemabhuku, for example, nzi enda pakati pane bhuku rakati, ndotongoona kana kuti ndoenda kupati ndadaidzwa upati ndozongoona ndapa bookshelf ndiri kunzi vhura bhuku iri ndotowana chimwe chikamu. Ndosaka ndiruti saka ndo maitiro emhepo
vanhu vakati tichitaura hanzi zvakatanga nevakuru ndokusiya zvakadaro takazongozviwana asi vanhu kana vanhu vanogara parupasa paipai hakuna kompyuta yakadaro pasi panapa. It's beyond saka ndo apa tiri kushare intangible cultural heritage. Alright. It's I Alright. can't answer the questions the way you expect. Okay. Andipa 3 years back. Mati mane 3 years mujigara Musango. Chii chakati kuti munogara Musango? Andataura inini ndiri mucomrade. That's kind of my identity. Ndaudza baba wangu madzibaba angu ndo vanhu vekumusangano marevolutionaries. So kana mabhuku andakakura ndichiverenga chichi saka my mind state is always in that place. I don't know, maybe you can ask the question again. Kuti mane 3 years mujigara Musango. Anditi that's what you've said. All right, okay. Izwi rakati. Right, all right, thank you. Recall ezvo zvichangoramba zvichiitika ndo maitiro saka muna 2022 ndakasimudzwa nezwi. So I'm saying tiri vana vemacomrade, vana venyika, so it was thinking about titako approach election year. Izwi kudzoka kwandakaita ndakanzi nditsvage ndikufanira basa randakadzoserwa ndakanzi ndikufanira kushanda nemurozvi vana Mamoyo. Saka kwedu uko kwaMutare kuna vana Mambo Mutema Keno Mushaka vanhu ndeve mumurimo momo ndanga ndaziva nezvavo kuvhumba. Saka ndakanzi handataura kuti baba wangu vana baba ndo mawar veteran takanzi simukai munogadzirisa nyika. Saka ndakatanga kutsvagana nevamwe wangu vana vemacomrades kumaNikaland. Essentially then ndobva ndazongosanganiswawo nemumwe munhu after that conscious effort yangu ndosanganiswa nemumwe munhu pasina nguva. Pane zvimwewo zvakaitika futi zvechivanhu ndokusangana nemuzukuru wemwe mhondoro yenyika ari kuitawo basa kwaMutare uko. Ndine tsvimbo yandanga ndabva kupuhwa ndoratidzwawo munhu ane katsvimbo kemachembere yakafanana. Munhu uyu ndokuzotogumisira ndaenda naye kwaMambo manje kuti ndasangana nemunhu wandiri kuona kunge ndiri kufanira kushanda naye padare redu renyika riya. Ndasvika naye ikoko ndandiri nemumwe sahwira wangu futi mumwe mwana wabrigadier ndiana Makone ana Nyati. Mudzimai Mambokadzi mudzimai waMutema anova ari kansela futi wekuvhumba muIrashiri. Tichisvika nemunhu uya tichitingokurukura nyaya dzeproject dzebusiness mhepo yobva yaturuka. Ndo vakati kune muzukuru wemhondoro iyaya munhu uyu ndingati in'anga akaita n'anga but muzukuru wemhondoro inozikanwa. Vati mhepo yobva yati fambai nemwana uyu ane basa raari kufanira kunozadzisa. Ndiye sahwira wemukwasha wangu chichichi ndotoziva zvainzi anyway ngataure ndo kusimuka kwandakaita yanga iri May 2022. Akakupa tsvimbo ndiye? Tsvimbo iyi ndoti kunzwa nekuita.
ndopamanetenga handina kuitenga tsvimbo iyi yanga itori mumaoko evavengi vedu, yanga iri mumba memwe murungu. So kuno kuzimbabwe, muno muzimbabwe kumakomo kwedu. mhepo ndokuti enda unotora tsvimbo iyi? Ndakapinzwa ndikabuda naye nguva yakareba. Munhu murungu uyu futi, saka pandakaita basa riya rezvemayouth rekuethiopia randakaudzwa ndichiri mwana mudiki, zvikazoitika pakuset up platform yemayouth mupolitics, African Europe, global politics, African youth, voice of the youth. Ndakadzoka kuno 2014 because mandate iyo yanga iri from 2012 to 2013. 2014 ndakapowa futi munhu wekudzoka naye machembere edare. Tikatogara kunoku ndokushanda, ndobva ndabuda futi kudzokera futi kuma-islands, asi this time ndandisisiri ku-Europe, ndanda muma-islands emuAfrica kunonzi kuCape Verde, West Africa. Saka ndokwandanga ndichibva ndaingokontinua futi basa iroro dare renyika. Isusu tichiti nyika, inini nyange ndisati ndakuziva kuti kumatare nyika vanenge vachireva Africa ndo maonero andaingoitawo sacomrade. So ndaitoitawo futi chi-revolutionary pan-African work kuCape Verde kwandandiri. Ndokuzodzoka ndokuchisanganiswa nemunhu anga ari netsvimbo iyi. Akatouya kwandiri semubatsiri. Zvetsvimbo zvakatozobuda pato nenguva makore ndichishayawo futi kuti ini chandinombounzirwa panapa chii. Pamene muchienda kwese ku izwi ndonoti handiti, and who sponsors that journey? Because if I look at it, if you are living in Ireland, then you go to Cape Verde, then you go to Ethiopia, anenge achisponsor ndiani? Maonero yawo ndo patiri kuedza kupatsanura pandambotaura kuti wachi yangu ndeiyi. Saka zvino mhepo, simba remhepo, handiri mwana mudiki soko. But that's what we're talking about, kuti the powers of our ancestors are absolute. Ndo ingirozi dzakachengeteswa nyika naMwari. Saka ndo answer. Mimwera soko munoziva maansa ezvinhu zvamunenge muchindibvunza. Ndo futi alright, regai tingogara tataura kuti zvamunoziva mukandibvunza ka zvinenge zvinozvipindura zvega. Ndozvakana uchigara kune ndozati chivanhu chinotinetsei kunzwisisa nditi kune vanhu. Saka tichida kuti vanhu vanenge vari muchivanhu, vanenge vaine matare enyika, vachipatsanure kuitira kuti vamwewo an ordinary person akaita saFrank anyatsozvinzwisisa kuti izvi. Alright, saka alright, answer tongoti nditateguru. Nditateguru. Zoti nditateguru. Alright. Izwi richiuya pamuri richiti iwewe ndione dare renyika. Kana ndanzwisisa izvo unozosangana nazvo. Inini ndambodudza paya kuti chipo changu kunzwa nekuita. Saka zvakafanana nemusoja. Musoja haabvunzi kana kufunga kuti ndege yabhadharwa nani, yaiswa dhiziri nani, ndanzienda apa, foni yacho yekufona, ndanzi unozofona wasvika ipapo handina foni. Mission kunzwa nekuita. Alright. Kunzwa nekuita. Saka mhepo yakati murandakomana ndiwe une dare renyika. Tinoshandira nyika. Alright. Dare renyika ramakapiwa chiwa ndere kuti chii? Alright, riri ndo zvanda paintroduction paipa ndosaka ndapa kuti muzvinhu izvi ndakapinda sei. Baba vamai vakandibereka raive svikiro renyika, homwe yevainzi Achidoma. Kuchata uko marondera minda mirefu, Masasa village 2.
Anditi ndiye munhu wandakakura naye kana pandakazodzoka apa kubva kumvura kechipiri kuCape Verde ndo pandakanzi turura mhots fonera achihera uyataurire kuti chishuwo chavo chiya because mazuva ndo nhau dzaitanga kuti hey adi rasta hey akupenga because I was like a model citizen and sort of so ndakanzi fonera achihera uvaudze kuti chishuwo chavo chiya unochizadzisa zvakare pane rimwe basa randanga ndakaita kunoku tiri kunoku remusic. I'm a youth worker ndambokutaura youth activism chichichi non-formal education specializing in intangible cultural heritage. Muri kuona pandakatanga kuita zvese izvi ndandisanda kuziva nezvedare renyika ndakangokura ndiri comrade pan-African but unozoona kuti intangible cultural heritage ndo nhau dzematare but saka ndiri kuti izwi mawiro kunzwa nekuita in that moment you don't get to think about it and you don't get to reflect because you're already doing the next thing chauri kunzwa nekunziita saka saka rimwe dare ranga riripo ndanzi nditurure mhotsi ndakanzi futi rimwe dare renyu ramakabata nemueramheta raibvira zvaireva ipapo nezwi kune munhu muimbi anonzi Shasha from Mutare isigauke futi chiwa wekuwina BET kuAmerica ndo gore rakaitwa decision iyoyo ndobva ndatozviroteswa ndokupuhwa dare runzi chidi chidzoka rimwe rechitatu ndakanzi uchiperekedza sekuru vako vakazotoshaikawo mushure mekudzoka kwandakaita kunoko patoitikawo futi zvimwe zvinhu saka saka tichitarisa izvi nezvi chiwa tingati ramakapiwa rinofanira kunge richitekaidzwa dare renyika nderipi? Ndinotenda tazosvika inini ndakasvitswawo mazwi tiri kudare remwe murozvi Maseke Harare South mukukumbirira ndatambudzika nenyaya yandanga ndichingosangana nayo muvanhu zuva nezuva kwakauya masoko aiti hanzi vapenyu muZimbabwe tine mhaka mbiri. Yekutanga aya mazwi aanyamita mhepo inonzi aanyamita chekutanga hanzi ndaringidza pasi rese hapana nyika ine vana vari kunyeperwa sevana vangu muZimbabwe. Mhepo inenge ichichema. Chechipiri hanzi vana vangu vandakatungamira kuhondo vachiri mumasango hapana wandisina kubvisa mumisha nguva yakwana yekuti ndabata chinhu chisicho nguva yakwana yekuti vana vangu vachironge vanzi vese ndakavabuditsa mumisha vari musango asi nguva yakwana yekuti vachirongedzwe mumisha yavo. Hanzi nezwi alright pane vandoda kuti mundijekesere ndadzona kuti zita rekuti nyamita ari kupinda papi pamuri? Ndiro izwi rakadudza mazwi izwi ranyamita ndo riri kududza mazwi kuburikidza nepamuri. Ndiani anonzi nyamita? Inini kuziva kwandinoita imhepo yenyika nekuti mazwi aya
imwe imhepo yambuya nehanda. Mushure meizvozvo ndakazopuhwa futi mazita avanodudzwa nawo kubudikidza nekufamba mumatare umo zvichikonfema zviya zvandanga ndapuhwa. Ndanga ndisati ndapedza pamazobvunza zvakanzi vana vangu ava vari kufanira kurongedzwa. Paita chikamu chekuti zvakanzi asi hapana mwana wangu akabva kusango achadzokera kunovatora, hazvitoiti, hamuzvioniwo here. Okay, ndaiti tichiripo here Frank. Hanzi hakuna achadzokera kunovatora. Kune vana vangu vakabva musango. Zvichidudza kuti chi macomrade akarwa hondo yechimurenge yechi2. It's not their duty. Kudzokera kunotora vamwe vakasara musango. Hanzi hazvitoiti, hamuzvioniwo here. Handiti. Ini paipa ndipo pandakanda kuti ndikudzosere kumashure kuitira kuti vanhu vazive mabva mavataura mukati ano Nyamita imhepo yenyika nditi. Saka imimi Chiwa naNyamita muchifamba mumatare sei yakananga pamuri? Nekuti inini ndaita mwana mudiki pamhinduro iyoyo. Changu kunzwa nekuita. Asi panyama hamuna ukama naNyamita? Handina ruzivo irworo. Ruzivo rwangu runogumira pakuti baba vamai vangu vakandipinza muzvinhu izvi. Ivo vaibatawo nhau idzodzo, imwe homwe yambuya kuchata uko. Then kudivi rekwababa ndichizvitsvaga ndichibvunza futi ndo zvandataura nhoroondo yana mali yanga yaya, nhoroondo yangu inini yekubuda munyika ndichiitiswa zvaingoita vana baba ivavo. Kuseta up chemayouth. Saka ndo paipa ndandichiti as a revolutionary inini zvinhu zviri mandiri ndo zvinhu zvatakabarirwa kuti so in a sense ndo panouya imwe nhau mambondibvisisa zvimwe zvakaita zvechirungurungu ichitaura kuti munguva yatiri pamwe ndo zvatakadzidzisirwa chirungu maiziya kuti titsvage nhoroondo yedu idzoke nenzira. Saka inini ndakatozvipirawo futi mune mukunzwa nekuita ikoko. Of course it has to align with your personal zvandanchitaura kuti mavisions ezvinhu zvandakapuhwa ndiri mudiki. Saka pazvinozoitika for me it's not a surprise or something to dwell over, because tiri kuziva kuti Africa iri kuda kudzoswa story yayo chichichi. So this is how I can't say how it works, but I have a sense kuti iri ndo basa iri reari ngariitwe. And tinotoziva kuti nenhau yecolonization nebrain drain hakuna munhu anozvifanda. So if you don't have a spiritual source inokupa power, then saka handi paizwi raNyamita richikutaurirai kuti vana veZimbabwe vari kunyeperwa. Vari kunyeperwa nani? Okay, saka matare kubva nguva iyoyo dare iroro rakazotofamba. Machechi, vabereki nenhoroondo yacho iriko. Kumatare ndo zviri kuitika futi. Zvatiri kuti matare, it's kind of a Harare subculture, and the subculture futi it's based on the National Archives of what Varungu recorded to be Matare edu. Saka that's one. Obviously imperialism. Saka nhoroondo yezvitendero, history yacho yedu, apa
yeah. Okay. Saka pachinzaro pachinzi vana Newe futhi. ndizvozvo. Hatiswedza kublema. Tiri kutroubleshooter. Saka vanozo vachinyeperwa kudara nditi. Izwi rinoti pogadziriswa sei kuti vasarambe vachinyeperwa. Ngatitaurirei vana, ngatitaurirane chokwadi, ngativhise pane imwe mhepo yeopposition kuti zvese zvatinotaurirana pane anenge akamirira chimuti chekupikisa. Saka vanhu vari kunyeperwa nemazita avo. Taane mazita asingadudzi zvatiri. Ndo panopinda mutsarirwo wamamuchimboti yakataura sei chichichi. Ndo pamwe pandinozonzi for example, ini ndikataura zita rangu kana kurinyora pasi apa, vanhu vakawanda muZimbabwean vanotogona kufunga kuti uyu haasi muZimbabwean, noti ndere kuEthiopia, ndoti zita rasekuru vangu randakapuhwa, poita surname idzidzi. Saka kupatsanurwa, asi ndakapuhwa chokwadi pamadudzirwo andakaitwa zita rangu, noti ndakapuhwa zita rine nhoroondo yenyika tichitaura Africa. Zvekuti iyoyo nhoroondo zita rangu iroro rinotondidzosa muhistory kusegment yepatinobva kuepoch yaNehoreka. So pane pamataura muchiti ndio panopinda opposition. Muri kuti mimi Zimbabwe haifanira kunge ine opposition politically? No, I'm not talking politics. I'm talking the psychology of the people. But kune opposition mentality. So that's also a lie. Nekuti tichitaura nyaya yenyika yedu tine tisingapikisane, tine tisina hatiuyi kudare kunorasira energy pakupikisana. But system iyi ndo pairi kutigumisira. Posara parine vamwe vari kugunun'una vari kurongera zvakaipa kunyika, and they think it's cool, and kune vanhu vanotopa mari futi for that kind of thing, which is all anti-progress. Saka zvakafanira kuti paipe kana tiri kurwisana hativaki. Saka ndo zvandinotaura kuti opposition mentality. Vamwe vari panext to apa vanenge vachitambidzana zvidhina isusu tingori pamentality yeopposition, kuti titorwe foto kuti ini ndiri kudiviri, iri ndiri kudiviri. Saka kunyepera vana futi ikoko nekuti handiwo maumbiro atinoita nyika. Tinoshandisa mitupo, totsvaga ukama, todididi. Saka imwe nzira yekunyepera vana iyoyo, because we are not given that space yekuti dare rinoshanda sei, mhepo dzenyika ndianani, miganhu yenyika iri papi, ava vanotambidzana nanani. Kunyeperwa kwakaipa ikoko kuri kuitika ndokunenge kuchitorewa. Kouya idzi nhau dzekuti kuenda kudenga chichichi, kouya yekuti chirungu, tirikunzi chirungu ndo chakakosha. Kwese ikoko vati iyo ndo wachinyi? Ndandiri kupa ndoringa zuva macolors apa. Ndikuona white and light blue. Munowanzomaona pachizuva nezuva. Handikazivi kana pamota iri kufamba kana mudenga. Onaitarisa izvozvi tiri kuzviona papi. White ne light blue, ndo chiringa zuva, ndo kuringa zuva ka. Saka chinototaura chiringa zuva chino chinotokupai kudza kuti dza 6 dza 7. Aiwa, apa maundidzosa futi ndiri kutaura kuti tatopedza patati kuringa zuva, handii ndokuti watch. Ndo zvandanichireva. Okay. Handi padare rechipiri ramataura rekuti vana vangu vari musango. Vana vangu vari musango.
and poitwa seya apo manje ndo pane nyaya yahombe yatisanganisa soko nekuti zviri kuita inini mafambiro kunzwa nekuita uku ndakafamba ndogara musango ndofamba matunhu ndichinzi matare dzimwe tsoka ndosanganiswa nehomwe dzinenge dzichitaura nhau dzamuri kubuditsa idzi kuti homwe yambuya kuno vari kumakonde ndakambosvitswawo futi ikoko zvinhu zvinongoita mystically kuti ndati ndiri gwenyambira ndakasangana nemumwe gwenyambira kunoku ndokuonawo futi tiri nemachira akafanana. It was the first time kusangana nagwenyambira apa ndandiri kutokumbirirawo rimwe dare randandatumwa futi kunzwa nekuita uko idare renyika rembira dzenyika dzaifanira kugadzirwa ende kune one family yakapuhwa yakasvikirwa nemhepo iyoyo ikasiya ruzivo irworwero saka ndandakuratidzwa one of the descendants achingomhemhaira handi ndiri musango pandakazomuratidzwa kechitatu ndikanzi ipa munhu uyu pekugara atigadzirire zvakadai ndokusangana nemunhu iye ndakukumbirira gwenyambira uyu munhu uyu ndainzi kunzwa nekuita ndainzi mubvunze nhau yakati ndichitoita kunge mupengo kunge ndakumbohwa iye achingo sidurudza nyaya iyoyo yematare yawo kubvunza kuti kwakamira sei kune matare ape kuri kunzi chichichi but about 1 year later tatombosanganiswa futi mamwe maadventures mune zvenyika izvozvo izvi ndakazosvika pakuti munhu uyu ndadhumhana naye ini ndatoendawo tiri kuMash West ndokune makonde chirorodziwa kariva makonde kariva ini ndirikutofambirawo dzimwe nhau dzangu dzoti pamwe ndakusunungurwa kuti bude musango dzadziri nhau dzegold ndo panyama madaidzirwa ndakaitwa nerimwe divi panyama ndirikutoti ndirikufambira nyaya dzemai neshamwari yangu pamwe ndawana graft kungatobudawo mari kuti ndiitewo stable what ndoendako ndasvika panzvimbo iyoyo uyu ndimukoma wangu murozvi asi ari mwana wachihera watakasangana nawo futi ku island uko ndasvika paya hanzvadzi yachihera vanasekuru vangu ati muzaenda kutsvagira nhekwe chichichi ende ini ndandapuhwa futi rimwe fembo ndichitsikira muchirorodziwa dare nevamwe futi vatorwa but jira randikuti rakafanana nemunhu uyu ngeremhondoro yekumvura saka zviri normal kumatare yawo but ndakanzi usabve panapa usati wadi wapaka nekwe zveshuwa ndakatozviita zvikatora nguva kusvika kwadai so it took over an hour ndokuzonzi zvaita chisumuka muende ndiri kuisa neuro kandikuti ndiri kuenda nhau dzechuma goridhe what tosvika patotora malift paipa ndoona chimwe chi4x4 ndonzi futi nezve bvunza driver uyu izvi rakati anokuendesa kwauri kufanira kusvika ndotobvunza driver muri kusvika here kukasimure driver uyu akati aiwa ndotoendera kupinda mushop ndandiri kutsvaga change ndidzoke kumalift but mumota umanje mune munhu akaziva izwi rangu munhu uya ndokunditeera ndiri mushop ndakutodaidzwa chiwa mbira dzenyu dziripi ndokutaura munhu wematare ndototendera moms rutsvagei kunoko iwo rutsvagei kunoko tiri kuenda kune dare ramuchembere kune mutambo wemadzimambo evaera shava chichichi toti moms aisiwe nyaya ndaikubvunza here over almost a year and a half ndichingoramba nichinetsera nhau iyi anyway ende mushure mekuti ndisvike ikoko yange I think the Friday ndakaenda ku Thursday ndokuzosangana nemunhu Friday Monday yacho
The whole week before, tanga tabva andakudza kuti ndane 2 years ndiri kunoku ndakausimudzwa sevana vemacomrade kuti ndimuri kugashidzwa nyika yakarwirwa endai munoshandira nyika. So ndanga basa iroro tatamu yetu ndaimboshanda nevana vemacomrade vaihedha maassociations yetu. Mukuru ndokuzoisa ministry yakanangana nematare awawo. You see, now we have a Ministry of War Veterans Affairs. Okay. Yamai Mavungai. Ndo now yakanangana nekudzoka kwemapfupa emacomrade. Okay. So from that point on, I was now izwi futi rakazonditi ndiende ku HQ. Ndiri nehope dzandakatumwa nadzo. Nemumwe musi ndaigara mumba kwa Mambo Mutema vaya vekuvhumba. At that point he wasn't retired yet. He was the head of PR and media ku ZDF, Zimbabwe Defence Forces. Saka ndapedza neuro dzenguva dzenhatu ndanzi hope dzisvitsa kuvaridzi vadzo. Saka ndakabva ndaenda kuHQ. Musi wandakatanga kutsikira paHQ ndichisvika kuGender and Culture ku9th floor kwana Comrade Dliwayo, kwana Mai Mkusha, Mai Vera, kwana Murenga na Kumalo. Ndakangodudza zvishoma ndisati ndatopedza kududza ndakanzi hande ineni. Musi iwoyo ndo pandakasanganiswa nemadescendants emhuri dzemachangamire echimurenga chekutanga. Okay. Yeah. Repatriation of the first Chimurenga heroes meetings. Saka murikuona ndo nyaya yanyamita iya. Saka painobata nhau idzi kubuda kwana nehanda nechichichi, it's because muchivanhu chedu manje zvakafanana nekuti sekuru nemuzukuru vakavigwa kunze kwemusha. Maziviro andinoita ndeyekuti mukuru ndiye anotanga kurongedzwa. Okay. Waakabereka ozotera. Ndo pari kupinda nhau kuti mbuya nehanda vari kuti mimi makandipa basa kuti tungamirai vana vapinde musango vadzore nyika. Ndikaita sezvamakataura ndavabuditsa mumisha. Nanhasi vamwe vachiri musango. Inini zvimwe zvinhu zvandinotaura pasoko zviri classified. Handiti ndakuudzai matare zvinhu zvinozikanwa nevanhu vashoma apa. Handiti tiri kunzwanana. Noti zvimwe zvacho ndiri kutombofunga kuti munozozvikwanisa here. Yambotaurwa namai vehomwe yeye kuti vanhu vakazobva rumwe ndo zvinenge zvakuitika. Okay. Asi ndotenda muri pano, regai ndingokupei zvandinoziva. Because ndinogona kuzojamba kusvika kwandakaita kumakonde uku kuzoonana nemunhu uyu. Ndambotaura ndakatanga kusangana naye ndapuhwa dare. Dare raiti pari kudikanwa mbira dzachaminuka. Mbira idzi dzinonzi damba tsoko. Okay. Baba weEffort Mujuru ndo akagarwa nemhepo yachaminuka. Kwedu kuMamambo Makone kwaRusape. Okay. Saka zvaiitikawo futi mbira idzi ndaifanira kudi zvinhu zvacho zvinongoitika automatic. But ndiri kumakonde ndakazoonawo naFriday. Ndaenda Thursday. Inini ndakafonerwa musi wechipiri nemurozvi mwana wachihera zvichinzi nyaya yekumaini chiwa manya ndichifunga ndiri kuendera chibusiness or something personal. Musi weMonday ndanga ndagara pasi naChihoro Mai Mkushe kunzwa nekuita ndatumwa futi. The week before uri musi
Thursday ndapedza futi kuita neuro dzangu nguva dzenhatu ndotanga kupuwa chiratidzo like a video. Chiratidzo ichi ndaiona yanga iri picture yekupedzisira yaCharwe asungwa nemadzviti kuda unohengwa nasekuru Kaguya. But paface yaMbuya Nehanda pari neface yaMai Mukusha. So tini ndakatozongomuka ndichienda kubasa ndaishanda naComrade Dliwayo ndichibatsira Comrade Dliwayo ndokwandakanzi ndizoende kunoshandira ende office yemhepo ndo office iyoyo vanhu vakawanda munyika muno mavazvizivi but every week kunopinda vanhu maclients eoffice iyoyo vanhu vanotumwa nemhepo nezwi emaComrade achiri musango vanhu vari kutoshungurudzwa vakasungirwa upenyu kunzi ndiri pakati uyai munditore ndinani takatsakatika nanhingi mhepo idzodzo dzinotopinda muoffice. So ndaratidzwa Mai Mukusha ndotoenda ndichivatsvaga ndotoenda munana Kumalo nana Murenga muya kuti guys ndine dare raMuchembere. Ndotonzi Chiwa vari kutobva kufona izvozvi. She called in sick vati havasi kuchauya nhasi. Ndototambura ndototsvaga madzisawira angu edare. Toenda ikoko hana Chiwa anogona kubuda. Alright, havasi nembwa. Ndaenda tonzonga imbwa iri kuda kubuda pane munhu. So paweekend apa ndaenda kuoffice zvanzi Muchembere havafona in sick. Indotoenda nedare iri kumadzisawira angu kuti guys inini ndo zvandaratidzwa nhau dzaMbuya Nehanda toita sei. Chiwa endai pamutsanyo musango. Weekend yacho ndapedza izvozvo Saturday ndakapuwa makope ndakarota Mai Mukusha ndikutopuwa futi mamwe makwara. Sunday ndopuwa futi chimwe chiratidzo tsemwe Muchembere waComrade watoshanda nawo ikoko. Monday ndozoenda ndopandakazowana opportunity yekutaura naMai Mukusha. Ndoti Muchembere ndakauya ndichikutsvagai last week ndakapuwa chiratidzo chakadai. Ndisati ndatopedza wakati Chiwa ishuwa ndandatogadzirira kuuya kubasa. Zveshuwa Chiwa ndakazotongoona ndarara pasi votondiratidza kuti kwete pamubhedha pasi. Ndaradzikwa pasi kudaro ndakaona mutumbi wangu wavharirwa mukati medehwe. Ndobva ndanzi tanga kunonzi kudii peel off. Hanzi ndikazviita ndakaita nguva ndichipeel off. Dzamara ndasara mutumbi waCharwe. Ndichazinyatsoziita wakati Charwe here kana kuti Mbuya Nehanda. Zvikanzi vakati Mbuya handichanyatsozviziva but one of the two. Hanzi ndapedza kuvhuna. Vakati ndakanzi vhuna. Ndanzi ndapedza kuvhuna kudaro. Muchembere ndokusimuka zvikanzi ndauya kunopedzisa basa rangu. Okay. Something of that line. Confirmation guy. Okay. Because Thursday makuseni ndopandakaratidzwa ndapedza neuro ndouya kubasa ndichivatsvaga zvonzi vafona in sick vakuconfirma kuti zvesho. Inini paweekend apa Saturday iyoyo ndarota izvi ndiri padare rasawira wangu ndoti ndamuka Sunday makuseni neexcitement kuti ndapuhwa makope edare riya. Yanga iri nguva yeSadiq yaya last year about this just over this time last year. Sawira wangu akati Chiwa ndatoroteswa hope dzekubasa kwenyu mirai ndikudzei. Hope idzi saka izvi zvakaitika muri kuona mazuva kuitika zvekuti unenge usina nguva kunzwa nekuita uri tonzi
ndisati ndabva padare rasawira wangu ipapa pane mumwe watatakamirira kuti auye isusu tovanagara musango akati munhu apleasant shandisi phone takataurirana kuti tosangana kudare paweekend saka ndamirira munhu yauya nguva idzi dzakutosvika asati auya ndati kuna sawira wangu ndaneta ndikuda kumbodi kumboradzika matama torai mhasa iyo chiwa anga ari neimwe imba yanga isati yapera yanga isina marata ndakaenda kunozorora this is the weekend before Friday ndazosangana nemunhu wekumakonde Mashwest ndandisati ndakuziva zvese zverwendo iri kuti ndichanzi ndakumashwest ndichadii ndiri kuedza urara hope dziri kuramba kuuya ndakadai ndikuona denga riri ndotombodaidza sawira wangu kuti because tiri kuHarare South ndoziva kuti kudhuze nekuairport ndautongoita hangu joke yechicomrade kuti asi machina here vari kuiteiko machina indege here dziri kupaka mudenga dziri kuita chiko ichi so ndotodaidza sawira uya sezvatiri kuita ndoti uri kuona here ndegeyo sikanzi achiwa hakuna ndege dzakadaro saka ndiri kuona mashooting stars ndodzokera aenda sawira uya ndadzokera ndikuedza urara futi hope hadzisi kuya ndiri kuona ndo zvandakangobva nazvo padare ipapo zvisina tsanangudzo chichichi but 2 days later ndafonerwa kunzi ndakumashwest ndasangana nevanhu vaya vari kuenda kumutambo wevahera kudare rambuya nehanda uko kune homwe yasekuru chaminuka futi ikoko vanobata vese kumakonde uko muroti wepadare the next day mutambo wapera takaita mazuva but the next day ndapuwa hope dzachiwa watiri nawo apa opuwa tsanangudzo otaura mwana uyu ane dare renyika ndaroteswa zvakadai so ende zvanzi akasvika kumakonde kunoku kunobarwa madzimambo atungamirwa nenyenyedzi nomwe confirma zvandaiona zvezve ndichiya kuti chiri kuitika handiti alright chiwa iye zvinizvi semunhu anogara musango munorarama sei chekudya chekufambisa zvinobva kupi izvozvo ndinobatsirwa kurarama nevanhu vanonzwisisa nhau dzedare renyika vanhu vanonzwisisa kutambura kunoita vanhu vakasengedzwa nhau dzemhepo idzi takawanda ende ndofunga inhau iyi zvikuru ndeyekubatsira basa remhepo zvatotaura kuti vanobva kumaworlds akasiyana nemafungiro edu chavo kubatsira kuti zvinhu zvifambe nenzira yakanaka saka short answer nemhepo nemhepo nenyika nditi ndinoshandira kuHQ kunewo vamwe vanombonzwisisa kana kunzwa tsitsi kana kuti vanotumwawo asi hakuna hako munhu ane mhepo anosvika pakutambura kusvika paku asi idare remushoriwa munguva yatiri tichinovhara programu chinofanira kunge chichiitwa chii iye zvinezvi takatarisana nedare chinofanira kunge chichiitwa chaita kuti ndikubate soko kuedza kubatsira kune vamwewo vanhu vandakasangana vachitaurawo futi kuti vane mhepo dzambuya ndikatomboenda ndikapinda matare navo saka kungoedza kubatsirana kuedza kubatsira nyika kuti tijekerwe negwara riri zviri kuda kuitwa nekuti zvakawanda zvacho vakuru vanozviziva ndo panopinda dare riya kuti kunyeperwa kwevana saka ende matare inhano nenhano asi chiri kuda kuitwa kuti tigadzirire kutambira kudzoka kwemitumbi yemadzichangamire akarwa hondo yechimurenga chekutanga
vakadimburwa misoro, vakatorerwa zvimwe zvombo zvavo zvematare. Mhepo idzodzo dzakufanirwa kudzoka, saka nyika inofanira kuzvigamuchira kuti ndo chokwadi chiripo munguva yatiri. Pozoingoitwawo zvinenge zvichida kuitwa. Ini ndiri mwana mudiki, ndingoriwo nhumwa nemazwi, ndiri kuedza kubatsira, handisi kuti ndine solution. Asi ndakamira samwana waComrade, I see it as a national responsibility to address these issues of our cultural identity, and inini ndinoona ndo nhau yaMwari. Tiri kufanira kunamata pamwe chete, tine chinangwa chimwe chete chekuda kusunungurwa pamwe chete, tizorodze mhirizhonga iri kutibata kumweya ichititadzisa kuenda kumberi. Ndambonzwa muchiti hama dzenyu kana kuti vari mudhuze nemi vanoti unofanira kunge uri kurehab. Chikonzero? Nekuti nhau dzatiri kutaura idzi dzinotoita kunge tiri kunyepa. Okay. Saka ukaramba wakatsimbirira ipapo, kana idzo nhau dzekuti unenge uchiroteswa zvinhu, kusaziva takunyatsa kupatsanura ndo zviri kuita kuti tinge, handiti izvozvi titori pabasa. It's Saturday evening. We are working because we know what work needs to be done and we are behind time. So I suppose, families, ndiri mwana mukomana mukuru, vanenge vane ma-expectations, colonialism, the American dream, ndiri munhu akabva kuEurope. I've won so many awards, ndakapiwa scholarship yeColumbia University. Saka panyama zviri normal, vanenge vachiweya zvinhu izvozvo, shaya kuti nemamwe makwenzi epasi chigara tinofungaidza nawo atinoshandisa, gwenzi remupanjere, ndo nhau dzacho idzodzo dzari kuti tine tichisimbira zvatinenge tichiudzwawo kuti vanhu vanogona kurapika nemichero yesango kana ma-natural medicines. Saka as an ambassador for such a conversation, zvakare ndichifamba ndakabata mbira nechichichi, vanhu vachikona uchifamba netsoka vachiona vamwe vari mumarapta, vanofunga kuti pamwe pane dzisiri kutora mushe. Okay. What is your last message to the Zimbabweans that are watching right now? My last message would be that God bless you all. Just pray. Ngatiudze vana chokwadi and stuff. Yeah. Okay. Thank you very much for watching. There you heard it from Chiwa. I have nothing to add. I have nothing to subtract. Let's meet again on another exciting program. For now, it's bye-bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani.